Makadini. Tiripo mangadiyo. Kwa kadini ku Botswana. Kurinani. Kurinani. Totende. Zvakanaka. Chicha ita kuti musiko pano nas. Alright. Ndaita dambudziko randaita. Ndiri no gara ku Botswana. Ndino driver man trucks ndiri ku Botswana ndoko ndino raramira ndiri. Asi chanyanya kundiwisa kunoku ndakatizwa nemudzimai. Mudzimai wangu akatiza saka ndakaenda ku police kuno reporta ndiri ku Botswana ikoko. Ndano reporta akatsvagwa akashayikwa ndakauya kunoku kumba kwao ndakanomutsvaga kwese kuhama dzake haasi kuwanika. Ndine mwana nemudzimai ane 3 months. The problem that we are facing in our lifetime, we want those things which are meant not to be with us. We have the problem that we want them to be with us. Dambudziko ratinaro nderekuti muupenyu huno pakurarama kwedu tinoda zvinhu zvisiri zvedu ongaisiko wedu zvisina kunzi zviwe zvedu ongazanotwa ngokwedu tinoda kuti zviwe zvedu sifuna kube ngokwedu ndo dambudziko ratinaro pakurarama kwedu. Hama yangu, you should learn and ask for wisdom and the understanding of the things which are meant for you and those not meant for you. Kumbirai ruzivo ne uchenje. Celani lwazi. Kuti musaite dambudziko pazvinhu zvisina kunziziwe nemi. Kuzinto kungasanthwa ngokwethu. Vanhu vazhinji vari kupedza nguva. Abantu abanenge vachithi isikhathi. Nekuti havana nzwisiso. Ngoba vada kuzwisisa. Yezvinhu zvisingafanirwe kuwe navo. Kana yezvinhu zvisingafanirwe kuwe zvavo. Nezinto ezingamelanga zive zavo. Saka tichifamba tichirarama munozobuda matambudziko. Tichifamba tichiphila kuzaphuma induvo. Because we are thinking and forcing things to be for us which are not meant to be for us. You need the understanding. Nzwisiso. Ukuzwisisa. Dambudziko irori rina vazhinji. Kutubolona lolu labantu abanenge. Saka kana nzwisiso yezvinhu zvisiri zvangu. Nxa kungela kuzwisisa izinto ezingezvangu. Nezvinhu zvisingafanirwe kuwe neni. Lezinto ezingamelanga zive nawe. Kana ikange isipo. Noma nxa kungekho. Ndinozvimanikidza kunogara muguta randisingafanirwe kugara. Ngiyazivamba ngamandla kuyahlala endaweni. Ndinozvimanikidza kunogara pakati penzvimbo isingandipe chero chii. Ngizivambe ngamandla. Ndinozvimanikidza kunopinda pavanhu vasingandigamushire. Ebantwini abangangiyamukeliyo. Haleluya. Tiri kunzwanana here vadikani? Kunzwisisa. Kuzwisisa. Chinhu chisina kufanirwa kuwe chako. Izinto engamelanga ibe ngeyako. Zvigamuchire kuti hachisi chako. Uyamukeli kuti haisiko kwako. Wobva watosiyana nekufunga nezvacho. Suchiana lokucabanga. Vanhu vazhinji panapa tiri kufunga zvinhu. Abantu avanhu. Zvisina kufanirwa kuwe zvedu. Ongamelanga kube ngokwethu. Topedza nguva pazvinhu zvatisingafanirwe kuwe nazvo. Sesiqedi isikhathi kusito esingamelanga sibe nazvo. Tichitadza kuinvesta pazvinhu zvinofanirwa kuwe zvedu. Siyehlile kuinvesta kuzinto ezimele zibe ngezvedu. Saka nguva inoenda. Isikhathi siyahamba. Ndakagara kumaguta asingandigamuchire. Hlezi kumadolobha angangeni. Pasina chinobuda mumaguta akadaro. Ndaa uphumayo kumadolobha ona lawo. Mapaonaka? Ehe. Unopedzisira vazobva kuBotswana. Yacina susuke eBotswana. Uchipinda kuZimbabwe. Ngene Zimbabwe. Uchitsvaka munhu. Kutinga munhu. Apa munhu panguva ino zvake wakatozorora achinakidzwa ari kwaari. Uphumule chazeka lapha khona. Ndai wewe ndo unozvimanikidza. Uba wena ngozivamba ngamandla. Pachinhu chisingafanirwe kuwe chako. Kunto engamelani. Uchisiya chinhu chinofanirwa kuwe chii. Uchiwo kumele kube ngokwako. Haleluya. Hama yangu. Munhu uyu ari kunonzi kumauni kuBotswana. Wakatoenda nomumwe murume. Ari kumauni. I don't know, is it Mauni is a district or a province? I don't know what is it in Botswana there. Mauni.
It's a small town. This one is saying Mauni is a small town in Botswana. Kuzara kwandiri kutakuna haru kutogeza mapreti kutabikire murume wake. Anowe baba we mwana, wauri kuti mwana wako. Hallelujah. Even though uri kungotambwa chekuseri. Munhu uyu pakauya uchisangana naye iwe anga ambonetsana nemunhu uyu. Wakasangana naye aini pamuwiri pane mwedzi muwiri asi panga pasati pakuonekwa. Iwe ndobva wazongonzi ndane pamuwiri bvawagamuchira. Saka ndonyaya iripo dai uri mumwe basa rekudhiraivha rinozopera futi uchitenderera uchitsvaga munhu. Dai uri mumwe wadzokera kubasa wombonoshofera shofera magonyeti zvako wosiyana. Hama dzacho dziri kutoziziva kuti ari kupi. Vari kutoziziva kuti haa akataura kuti ndiri safe. Ndana baba wechi ehe ndana baba wemwana akadzokerana nomunhu wake. Munhu wacho akushanda kumauni saka akangwe achimunyamura kuFrancis Town ikoko vatopinda pamauni apa. Aiwa hazvidi kuchema homba rume. Hallelujah. Hazvidi kudi. Ehe waona Mwari vari kunditaurira vari kuti kune mudzimai wawakaita naye vana vaviri ivo ukangosiya. Iye mudzimai uyu anokuda chaizvo. Nanhasi akangomirira kudai vanga vazodzoka. Dai vanga uri mumwe uchibva kuno wobva wadzika kuPlumtree waenda kunotora mukadzi uyu ane vana vako vaviri. Kadzi anokuda uyu. Unopedzerei nguva pachinhu chisingakude uchisiya chinhu chinodii? Izvozvi vaakuchemera munhu ari kumauni ari kutogezera baba mapureti kuti achivakukisira. Apa pane munhu ariko kuPlumtree ari kunamata kuti baba wevanawa vakangoenda. Ha? Mukadzi haisi kala. Mukadzi unu mwana wamai. Waripa mauni awa ndavaona kuti vakatsuka tsuka asi ndewe mumweka. Mukadzi unu enda undotora mukadzi uyu wawakarora zvakanaka. Maruva enyika haperi baya. Naundotora mukadzi wako wawakangosiya. Zvakangonakira mukadzi uyu kubva pawakamusiya muna 2021 nanhasi angori faithful ari kungonamata. Izvozvi ndamuona akasunga dhuku rewhite musoro. Hambai nai. Enda unhu uchibva panapa wodzika wonotora mukadzi wako wokanganwa zvauyu mwana wauri kuti uyu haasi mwana wako shamwari uyu. Mwana wepamauni manji. Isofa hakuna baba wake chaiwo manji. Paya paya wangu wakamukepicha ukepicha mwana womunhu. Saka tisasiya zvinhu zvinotida nekuda kwezvikonzero zvisina basa. Tokambairira zvimwe zvinhu zvatinofungidzira kuti zvinotida. Mapanzwisisaka matambudziko mazhinji muupenyu ari kubuda kudaro. Vamwe vari kusiya mabasa anovada vachinzi kwazoita rimwe basa nguva diki diki wozoona kuti zvinhu zvaamusango. Saka hama dzangu musati masiya basa, musati masiya marriage, musati mabva muguta ramunogara. Tangai macherechedza kwazvo kwazvo kuti ndaakuita decision yakadii, yakanaka here. Unoperera pachinhu chisingadii, uchisiya chinhu chinodii. Ndosaka uchiona uyu kana mapula ako anga ari mumba 33,000 pula akakusiyira. Because hatikudi. Akakusiyira tumapula twako. Pula haritenge rudo. Pula haritenge chii? Rudo. Rudo runobva mumwoyo. Saka chero kumutichengeta akatonaka iyeyu. Dai anga ari mumwe aisiya akutsvaira
pula iyo yoyo. Musasia zinu zinu kudai. Muchiendera zinu zisingadi. Zisinga kudei. Unorara maurumu dambu ziko. Mapanzu kisisa. Because chinu chisinga kude achitaule kute achikude. Chino subudi kila kana misheni yacho ya pera. Garai pamuno diwa. Mungawa mumabasa. Mungawa mamerieji. Garai pamuno di. Pamuno diwa. Kana zingawe zizizo. Ita zizizo sino sunungu kila. Kwete kita zizizo. Zokuti ukatsinzi na ukawerenga so. Kuti Victoria Forces in Zimbabwe. Ukashinura. Wanzu kwa fungwa ya kuti Victoria Forces in Tanzania. Ivo wasi wakuti chizizo icho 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 kaicho. Achisiku kuda. Ita chizizo chekuti chino wili na nani. Ewa shinji muru kuna tukutambu zika tukenda kuneta chizizo. Chatiri kuda asi chizizo chacho achitidi isus. Saka ziza kuita makosi. Ano wili na nani? Niwe. Ziza kugara nzimbo ino wili na nani? Haikuna ngo nda kuenda kuchando, nda kuenda kuchando. Haa. Kwa uruku enda kuno wili na nairi, newe. Haikuna ngo nda utengeza mabero, nda utengeza mabero. Sino wili na nairi, so kutengeza mabero, newe. Usaite chinu, nekutu uruku chida, panambuda dambu ziku. Ita chinu, chinoto wili na naonani. Ezi wakuta haini ndika tengeza mashanjika, sino famba, kusotaka na matiri, wa aiwa, zaenda. Aikona kuita chinu nekuti iwe uri kushida ndo pari kubuda dambudziko. Mapanzu kisaka? Ehe. Usaite chinu nekuti uri kushida. Tarisa kuti zviri kuwirirana here uye zviri kundisupporta here. Ndonyaya iripo baba. Mukadzi uya wamakasiya asina mhosva iye uyawo. Muchiti augeze iye mukadzi yeyo. Ndiye shamu ya makuru wanayo na mwari. Ehe. Saka at least ya kakuru wa isha kanaka. Because ya ifana kungochaira tumapula. But ukoona yasia tumapula, yasia tumastofu. Tukwese munungo buda ne begire embe zake ni mwana wake. Iti mwari mandiru wa shamu ili nani. Pamwe pacho unusikira ili flows chete. Hallelujah. Saka. Muzize munhu apomerwe mhosva yaasina muupenyu. Ndo shamu iri kukurowa iyi. Makatengera preparation mwana asiri wenyu. Mukabhadhara mari operation kumwana asiri wenyu. Baba wacho wazongouya wakati thank you for keeping my family. For atakura family ya upwani. For waenda. Saka. Shamu, musapomera munhu mhosva muupenyu yaasina. Usafa wakaramba murume kana mukadzi nemhosva yekunyepa. Mangwana zvino kudzokera. Mapanzwisaka? Usaramba muri nemhosva yekudi? Yekunyepa. Mangwana zvino kudzokera. Usati kana waona chimwe chinhu kumberi uko. Wakutofunga kutirega ndisiyane neuyu. Mangwana zvino zodzoka. Zvingarema here baba kudzokera kuplumtree kunotora mukadzi? Kwete. Ndai mutore mukadzi anokudai. Ndai munotora mukadzi anochi? Anokudai. Because ukaona munhu achikufunga kubva mucovid mu 2021 ka. Akanaka munhu yanditika? Kwaona achikufunga achiri kukufunga ndorudo kauru. Kuti 3 years later munhu achiri kungoti dai murume wangu hadi. Azoka.